Mutungamiri wemene opposition vari Nelson Chamisa vouya panguva ino vachiudza mutungamiri wenyika yeZimbabwe in an indirect way vachimuti aiwa save and live. Onei zvakaitwa aiwa nagreat leader aiwa vana Nelson Mandela aiwa they saved and they left the power. Achivaudza achiti vakomana munoda kuzosiya aiwa power aiwa mava mutumbi woga here. Sanapinda mashoko atakuona kuti panguva ino mutungamiri wenyika yeZimbabwe otandanidziwa. Chamisa oresponda pane the ongoing our power struggle not was subscribe like what on the bell kuti bila pana baindo yakambanyira chiti 7 live. For me, the late great Nelson Mandela is one of the greatest leaders Africa has ever had, and his greatness is not in what he did but in what he didn't do. He did not abuse power, charisma, trust, esteem, reverence and honor to seek to overstay his mandate or extend his term of office in power. In fact, I posit and opine Madiba actually remained and even got more powerful out of and after office. Most officially serving as president, great leaders must lead and let go forever and always. Nelson Chamisa, #living the legacy. Thomas Kwamulanyuka pana mnandi Nelson Chamisa achiti aiwa vakomana vanofanira kukopera zviri kuitiwa zvakaitiwa aiwa the great leader Nelson Mandela. Achinzi aiwa akangotonga angotungamira aona kuti aiwa panapa ndaseva zvakanaka ndobva vastepa down. Kunyange zvavo vaizikanwa kuti havana kana kumbova oppressive kana kuda kumboextenda materms kana kumboita zvinhu zviri kuitikwa nemamwe maAfrican leaders vari kuonekwa kunzi aiwa they are doing things against their own people who fought for their identity, who fought for their freedom during the liberation war. Tunze mafunguro enyu mutubi pamusoro pechitiko ichi pera comment section medu. Mafunguro enyu musanga subscribe or like, turn on the bell icon.